chete akamoka vakangoona machira chete akamoka vakangoona machira chete. Shamiso chakaitika hama wepasirino amai Maria amai vachechesu amai Magdalena makwenda kurinda kuye wane Jesu amuna vakangoona machira chete varindiri vekuva navo zvaka vashamisa ibwa kukunguruka musi wovozarurika Jesu amuka kubva pasina akamubata kungosiya machira chete varindiri vekuva navo zvaka vashamisa ibwa kukunguruka musi wovozarurika Jesu amuka kubva pasina akamubata kungosiya machira chete. Kana vanhu venyika vakatyiswawo nazvo kuti kufa kwake vese vakakuona kuzoti kuvigwa kwake vachinjiswa ivamuisu sei kusara machira chete.
ngoma nawe muno saka bingaro sei muchishami sikazwe iyo inyaya ebusara kwe machira tete ibo mambo Yesu bagadura chikorofita mana ngoma nawe muno saka bingaro sei muchishami sikazwe iyo inyaya ebusara kwe machira tete sezo sanga saka nyorwa kuti Yesu aizozarwa Waiso sumba kuramba kwa wano kutukwa Ucharo hererwa kubikwa bama nukumunga Kwa gambo sarama chira chete Sezo sanga taka nyoba kuti Yesu waiso zakwa Waiso sumba kuramba kwa wano kutukwa Ucharo hererwa kubikwa bama nukumunga Kwa gambo sarama chira chete Tuimba machira chete baba Kwa gambo